makadiko kumatima na nyika edu kusangana kwa tukita mchirongwa behind bars. Mune chino chirongwa tino tendera majire akasiana. Tichuwana mkano kutauruka aneva sungwa barukuma jire koko. Linja nba wetukuzi nda wanazongi lapele ngaliko na nandu shelo lapesiti behind bars. Ulolu shelo sipudagi ya majila chieneyo. Sitolege itwa lukulumage umbelo kukote sana. Lezi vochwa ezise majile. Nasunoyu tirukuma rondera St. Thomas Prison. Makadipu vandrati. Tiripo. Zita ndiani? Innocent Chakabuda. Munga tauri saweri? Innocent Chakabuda. Innocent Chakabuda, one makore mangai? 29 years. 29 years. Alright. Muno kwanza kundi ronde zirao zisere kuti imosha ye ya ita kuti munge muri muno mchere. Muno kwanza ronde zirao. Saka delete wane mkazi mfuni yangu. Yenishu wanda mfunza. Nengeru namba ya? Yama ya guru. Uwe mkazi wanda dana nai. Ah. Yama ya guru ve girlfriend. Iye. Ah. Magadu mwoneta ninyi ajo before. Ah. Tina mbikita mwoneta nina lupa tangu tangira kutawura ipapa. Mm-hmm. Aga delete. Iye. Aga delete. Aiziwa. Iye. Aiziwa. Mm-hmm. Achieve up dam zauti do what did it any numbers and had zero phone, but won't in that it need. But I should have numbers don't go snap with it delete and only I should also find out. Ah, name one I hear. Your girlfriend. Yeah. Anga never me. Wonk. Shiva Hadaru Agaba I know Aga and all Mascati Wayo. In the Saran Pampa, but I swear around the Pampa. Ya shodzoka kumazaruvira kwanga ambendo kumashamwaru vanodzoka amaneru atinakumbongezanetsana nezvinyaya iyoyo tangu kubva pakutaura kuti ndikuda phone number idzodzongwa ngafanira kuti delete tarara pawaka muti ndoda number idzodzei akati che akati ndisha kutsvagirai tarara siku wacho. Kuti zvakaitika iri Saturday chifuma iri Sunday. Tarara. Ndakanga kuzokupepa chizwa zvandainzwa zvandaisanzi kuisa kuti chii chiri kuitika. Taura chii chawaini. Chakaitika ndechekuti mugara kwatinoita inini ndakavakira kwangu ndega. Ndakagarika pamusha pamai asi paripo. Saka ndaisiwo mukurara umu ndaisangana anehope dzandaisangana nadzo kadicha ndikarota ndichirara namai varipo amai izin amai vavo amai vakakubereka no havasi vakandibereka sasi ndimai guru mudzimai wababa mudzimai wababa orait nyatsorondedzera baba wangu anebarika baba wangu anebarika saka inini mai vangu vakashaya akasati tichiirirwa namai guru aga shinge zvadaro haiti kazhinji mukundesana kwataita ini nemukadzi kwangu apo kuti ini ndikarota ndichangana navo taivawo nikakundesana kamwe kataisanzi pisa kuti zviri kubva papi nemukadzi ndikarota ndichangana navo taingundesana kamwe kataisanzi pisa kuti zviri kubva papi zvidaro saka musi uyu nyaya yangu tangira panya phone number ipapo ndobva yakatangira saka tashirara nini rasoba tiripanze ndiri muna happy mafoja ndo dzatata kachinji kacho kana ndikange ndandisana nemukadzi ndikange ndapa mafoja ndasina kuya kutaura naye kana kuti azvi musuru ndanga ndiri muna anga arisoba ndisina kutakwa mafoja ndero empanje alright saka musuru ndanga ndisina ndirisoba sezvanditoripo panapa asi zvakandi kundawo panguva ndakanopepuka ngenda sabanda kati kune mudzimai kuneka mwana kata takarara nako ngone vana vanga tatine vana 2 okay okakura se
Manga ni 2 years. Manga ni anga sada kwanza 2 months. Alright. Saka tarara kwa kurara kwa takaita. Wazi akanura zikamana pakati pedu. Pakuno kwa kwa takaita ni ndakapepu kwa ndipa ndasumudza mwana kumubvisa pakati panga asi kwapaya chimisa kwaanosira. Ibuza bandi kuvutira kuti aiwa na simba rekupisa mwana panda muradzika inini mwana irara patumadzi ehe va kwanza ndikupotera kuti waona simba rekupisa mwana panda muradzika usiyarari papa urara kwandi kuti ha uraita hazvina chakaita mwana akabata mukau panguva yatakatanga kutaura kutaudzana tirumba umwe sadaro ndini ndakabva ndamuka ndatura Sekarang kada utuh mana sang fujah ini semua ni. Dengan dat. Mangguai. Ah, semua orang kasih dah sakit. Pasti sepana kita sazu kuma. Kuf kuf. Pagat kuf. Pagat kuf sih. Eh. Dengan dat si. Tura dat mana tu pun mesti sebab muka jadi cah. Awak nasib baru kuma mana. Awak nama mana itu panah mana di bang. Jadi si sekarang tu pasha. Muka tu orang kau kaya kuf. Ano kuntora kuti andina mwana ini parara pamuno ndichimutora takambenda kwatakaenda uko ndakanopisa zvindakanopisa ndakanopisa ndanga achiuchipa kuti akwanisenga achivatakamira panhasi kuti vakuntora kuti hauna mwana pano saka ipapo ndokatakangovatwa nemweya wangu ndibata chibva ndangosimuka pamavanda ndakagara chibva ndatora demo rakanga riri mumumba demo alright kada demo ranga ari mumba kana mbova naro ne demo ehe wakamurova pai musoro anga karara akagara kuti panguva ira takutaudza naye akamuka achibagara ehe ndobva ndamurova musoro ehe musoro aibva lona pasi Duvanda entrampiri, darua mana utanga, darua mikuaj. Bana apa darua pe? Sur. Bana apa bagarat? Ah, wangka wangka muka umum di kanga angka enai, agam bata. Mau cangka muka agamir. Hmm, apa kudin? I, alah, cuma tu fepa. Ini, Duvanda. Tura mfungo wangu wa mumba ya munu. Mfungo wei? Wefuji. Tumadano. Mfungo wei wa. Saka nguwa zakaramba zifamba, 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 zifamba. Kwa kunu hiza. Madadiza, maikuruwaya, kwa manu gara, kwa di 300 meters. Maikuruwaya? Iye. Ndoda dzidza 300 meters kwakampanogara kwenda kwavanogara iyo kwavanda vadedza vachibva vauya paya paya kwavanhu vadedza vakavaudze handina kunoita kudidza ndangudidza ndiri pambangu rangubuda inini mumba ndamandagara panzi pamadziro ava ndamushongo wamoyo wangu ona ushanda waishanda but ndaizvinzwa inini munyama wangu kuti pane zviri kuitika ndivanda vadedza bauya bauya ndipavandi kunza kuti dzadza kumangwe ah kwa kwato kuma 55 kwato yeta ndipavandi kunza kuti ku chi ndandanwa mushunga kunzi ku maivonga yemari kuti kuti havari mumba ndoku vakaenda vachinovhara tombo vana kuti zvisinono zvaitika apa zvisiri zvandazvo zvimwe zvandaiita zvichitiza nekunova mushonga kwanda ndaita kwangu kuti hauchindirwadza zvimwe ndichizvinzwa apa ndapabva zvambeita zvichiregedza ndaita ndichinzwa tichibva tagara yanga yasandi vaidza kwakusendwe sandi zvaitika usiku wesaturday yasandi Ruba kanu leza wakati haenda unu Pani mkuma na umomba nukara pamba Si moge Wakumtu mwata enda kwa sabu Kono leza sabu Wane leza sabu Saka inu nipa kungana kwa kasi tuwa wano mmosha Nasu ishka Dangenda kunu sosa Na inu isa nila kunu sosa Nunga imbure Rega na watichiku tindi Kwa nisangiru chuzi poizeni hai
shidaro and nakutisa kwandaka mbuita kuti ndakazo lupa vabazo fonwa nasabu kwanzo shika panzimbo ndakazo fona lupa kwa mapurisa kuti kune munhu adai so kuno kubva mapurisa auya achibva kutora ndiri panzvimbo yakaonekwa ndaendeswa kuchipatara Ngatidzokere panguva yawakauraya mudzimai wako. Time yawakamuraya wangabva kusvuta 40 yako. Nanga ndi story na wangori so ndiwa so mana ndi story. Right. Pawakamutema akacheme. Ndina mbunzwa kuchema. Right, time iyo anga akabata mwana nditi. Saka mwana akadonhera pasi. Mwana pakadonhera pasi akachema. Anombochema. Okay. So after that, papa nemo mwana anga akarara musame room. Chaingorara musame room. One vana vese. So mumwe mwana anga akarara here kana anga asina kurara. Anga amuka. Okay. So vana pawakavatema vakachema. Hapana akambochema. Vese nemukadzi. Mukadzi akati chiya akabva ngoita pasi. Abva ngonyarara ipapa hapana kutaura kana kuita sei. Alright. Usati wamwa poison. Uchitarisa uchiona zvawakaita auna wakaita sechi chakauya mufungwa mako. Wanga uchakashatirwa here kana kuti wakatanga kushora nezvaiti. Panguva iyi handina chandakambonzwa kana kudii ndakazotanga kuzotanga kubatikana mushure mekunge ndatobva kuchipatara wabva kuchipatara ndopawakatanga kufunga kunoku ndiri kupi ndona yasandudza kuti ndangomhinza kuti chii changa ndichipipuka nini kuchipatara ndakaona ndakasungwa ruoko purisa akagara zasikombeda ndobvunza kuti kunoku ndiri kupi ndichitadza panze chinzi hauri kumaunda ndakasvika sei ndakatangakuudzwa kuti handozvakaitika ndozvakaitika kubva ipapo vakaitika izvi handina chandaimbofunga kana kudii kana hapana chindakambofunga kana kumbobatikana nezvazvo. Okay. Alright. Kwazoedza vanoona mai guru vaya vaonga uri kuti pane zvavaingokonzeresa muupenyu hwako. Ndo vakataurira ko baba. Baba vakashaya. Obaba vakashaya. Saka papa sine here vakoma vanin'ina kana hanzvadzi vakakwanisa kuti vange vachizotaura newe panguva iyo. Hapana vakwanisa kuuya zvitaura neni. Mukoma aripo but haagari kumusha ikoko. Nina aripo but haagari kumusha ikoko. Ndiitai nguva inini namai vavo nemukomana wemombe. Saizi pataigara ndaigara ini nemukadzi wangu nevana vangu. Alright. Okay. So amai guru vakazotaura vanhu mapurisa asati auya
madzisabhuku nevamowano area nemasawira hapana vakakwanza kutaurawo newe here vachibvunza kuti chichikuitika ipapo kana vaivapo vamwe vaitaura vamwe vaivapo zvavada handina chandaa ndichanzwa neura kuti kana kurwadziwa Ya, shakaoma. Wakazotorwa ukaendeswa masales. Apa uri kubvunza kuti muri yangu, mukadzi wangu, vana vangu. Ndoparutaura kuti wakatanga kubatikana. Wakazoita here vakakushanyira kuti vange vachizokudza kuti vakazovigwa here kana zvakafamba sei. Apa. Saka kubva that day. Kubva that day. Hapana atauya kuzokuona. Hapana. Chero pawakaenda kukoti vaiuya here hapana akambuya kana hama dzemudzimai wako hapana hapana kana akaona saka uri kunzwisa ndobatikana nekuti mukadzi wangu munhu wandaida ndizvinhu zvakangoitikawo zvandisinganzwisisi kuti chii chakaitika muitirwa zvakaita Sekarang nasi di sebelah kamu itu pun gak sempat ada. Lagi aku rasa mau kamu udah. Siu sana. Si kiwi pap. Ko iya girlfriend. Uya yang gar dol si kan udah kasih kita mana. Aku naga nasi sembun zon fakoh pak. Ah, di sini nasi sembun. Karena ibu amai guru aja. Ya pan. Okay. So nyaya, ya kan vira pakuti mudzimai akadilita. Namba mufoni za amai guru muko we girlfriend kuti aka delete namba dza mai guru ndozva akaurairwa izvozvo yeah all right do you have any regrets pane zvakaitika zvisizvo zvino zvinokurwadza here dei kwainzi taidzosera nguva kumashure yeah zvinondipata Snowbat. Alright. Toziva patukita program iyi. Takawanda amavari kuona. Vakawanda amadzimudzimai wavo vari kuona vakatarisa. Pari zvinoda kuti chikwavari. Yangu amadzi emudzimai wangu vanzvokuti nokupira hangu zvikero pakutika kwechitiko chakaitika asi kuhama dzangu noti kana vari kurwa vakasimudzawo mhepo iyi vakahwina izvo zvizvo zvaiva netarisiro handime kurirama kwavo wokuti aita sekudaro nokuti dei vaivavo Kana mumwe chete aikwanisawo kundibvunza kana kuzonguuyawo tanzwisiwo kuti zvakadii tisine kugutsikanawo kuti mai vamukurirama kwataiitawo vane vatokona ndinonzwirawo tsitsi kuna mai vangu vamwe ndakaziva kunzo kuti kana vachikuruna kungamana mari zvese Asiwo kwavari kunzi uko kungavana mhande zvine simba kuitira kuti zvisavabatewo zvimweya wakandibata iwoyo kungavana mhande zvine simba vari kunzi uko vasawanawo zvinovawanawo kumashoko andinongopo zvangu fedwe inyaya inosuwisa zvikurusa innocent chakabuda anobva kuwedza akasangana nedambudziko rekuuraya mudzimai pamwe chete nevana vake vaviri vakatema nedemo mushure mekunge vanetsana mudzimai adelete nhamba dzamai guru mukoma wegirlfriend girlfriend iri kunzi yange nepamiranzi ndaitira kuti ndizonzwa kuti kwaane mwana here ya ndonyaya tange tinayo yainosuwisa zvikurusa
tiri kuno ku St. Thomas Prison kumarondera kuchirongwa chatinoti susu Behind Bars.